dambudziko ruzhinji rwakatirikana nenyika yose kusangana pano pachirongwa chatinokudzai zviri kuitika kumativi mana enyika. Nhasi uno tine tsamba yatakabata yabva kuZimbabwe. Tinokumbira vanhu vateerere vari mudzimba dzakasiyana siyana kana pane vanyarikane vari panzvimbo imwe chete nekuti hatisi kuziva kuti tsamba iyi yakanangana nani ari kupi. Tsamba iri kuti iyo kuna vamushamarari amai inini handisi vamushamarari ndiri presenter handiti ndikakunzwai futi muchinyora samba muchiti vamushamarari kuno kuTV tinonetsana nekuti hapasi paredhiyo. Kana mava muchida kunyorera kuredhiyo mungadai mangonyorerawo kuredhiyo ikoko. Hanzi isusu kuno tiri kuchema misodzi yeropa takatengesa motikari kuti paradzai natambudzai vaendewo kuLondon vanoita upenyu hwakanaka nesuwo tikugara zviri nani, asi kubva pavakaenda hatina kuzombonzwa zvakare nezvavo. Chatinokunzwa ndechekuti vanongoti hatina mapepa. Chatisiri kuziva ndechekuti ikoko hakuna here bookshops anotengesa mapepa, kana kusina tinogona kuvatumira Metro kana kuti kwaedza. Asi chatinongonzwa ndechekuti vanoonekwa pabhuku remeso vakaisa mafotos akanaka achiratidza kuti vari kumahoride, uyewo zvekare tirikunzwa kuti vanogara vachichenjanisa motokari, kufunga kuti ndivo here vana vatakabereka, ndivo here vana vatakaendesa kuchikoro, ndivo here vana vatakabatira minamato uye tichikwira gomo kuti vagone kupinda kuLondon vasadzorwa sekudzorwa kwaiita vamwe. Hataisaziva kuti kunamata kwatiri kutoita uku kutoita kuti vana ava vaende zvachose. Vanoenderera mberi vachiti blessing na gift vakaenda mumashure mavo vakatosvika ikoko vakatengera vabereki vavo imba, vakaextenda imba imwe yavakanga vachigara, uyewo zvekare vakatombovatengera matiketi ekuti vauye ikoko kuLondon. Asi kune vedu vana nanhasi hapana chakati taona, uyewo zvekare munyaradzi chaiye akafoira form 4 akaenda makore maviri apfuura akatotengera vana vabereki vavo munyore zvakanaka amai right nyenyi iri kundikanganisa kuverenga panapa. Munyaradza akatengerawo imba vabereki vake kuMadheu chaiko. Kwangu kubereka ini vamushamarari ndosekwa nenyika here. Baba vavo vakaita stroke vachifunga motikari yavo yavakatengesa kuti vana vakwire kuya kuLondon ikoko. Havana kana kutumira mari yechema vana ava zvamunoona. Dai mwana achidzorerwa mudumbu vamushamarari tambudzai naparadzai ndaivadzorera mudumbu. Ndini mai Mafira kureva. Vateereri ndotsamba yabva kuna mai Mafira kureva. Isusu panapa hatina nyaya dzatinotonga, asi chatinongotarisana ndechongoti tinzwa kuti imimiwo munotiwo kudii kumativi mana, uye kana muri kuvaonawo paradzai natambudzai muvaudzowo kuti vafonere vabereki vavo kumusha. Uyewo chatingada kuzivisa kuna mai Mafira kureva ndechekuti imimi chifano tengai foni neWhatsApp kutora kuti mamessages anezenge achitaurwa nevanhu vari kukomenta pamafacebook ipapapa nepaYouTube tinezenge tichikutumirai mashoko acho paWhatsApp, nokuti hatigoni kunyorerai tsamba tinechida kutora zvese zvazviri. Uyewo zvekare inini ndichauyawo ikoko semutori wenhau tozogara pasi tione kuti dambudziko revana vari kutangira papi, asi chatoda kuti mufunge nezvazvo patikufungiza kuti pari kutangira dambudziko mazita amakavapa kuti tambudzai naparadzai. Onai zvaita gift pamwe chete namunyaradzi uyo zvekare nablessing. Konasi tinomirira pano tosangana zvekare svondonoya muchirongwa chinechi pachinenge chikupai nyaya dziri kuitika kumativi mana enyika. Wenyu mukoma Fly ndinoti chisa.